Mambo ndadzoka. Ndina mai wayo wakambouya. Wavharwa mari namai awari apa. Mukandibatsira. Amai awa ndaiti ndikawafonera. Foni yavo yanga isingapindi. Kusvika nanhasi foni yavo haitomboita amai ava. Saka wauya nhasi wachida kundidzosera mari yawakandivhara. Ndairamba mariyo ndikati mari handisi kutomboitambira. Mariyo yakandirwadza stereki yamakandivhara. Saka handei kuna mambo wakandibatsira. Ndowamuchanotaura nawo. Mai awaigefa uswaziwa. Mai uyu itsotsu. Amai uyu maitiro ake anoti akavhura kaofisa ovhara 2-3 months ototsa vanhu ovhara oita pamwe futi ovhura ototsa vanhu achingovhara. Saka ndinge ndatomuziva zvangu. Pasvika ndatomuziva zvangu nokuti fesi yake ndakaiona mumweya Dylon, Spain, Fida, Broshin, Pinden, Pebrish. Ndakamuona zvangu amai ndazata mai uyu itsotsi. Saka ndinge ndoziva kuti achaya pano asati ambosvika mbokona zita yakuya. Because ndatoziva kuti zvandakiitira zviye zvasvika. Because kana ndichinge ndakiitira munamato wangu kunoko, kana dare rako richinge radayirwa ndinoziva kuti kunoko zvaita. Andochinzwisa. Saka amai uyu imbavha anobira iyoyo chete. Maripoti yakanhu akawanda kubira kuda amai uyu. Vachauya pano vese zvavari kubira vanhu. Amai, ndomaitiro ako. Batsirei mama. Zvinhu hazvina kumbomira mushe kumba. Hazvina kumira mushe? Hazvina kumira mushe nhasi handiti? Kopese pawaivhara vanhu. Kutsvaga kurarama mambo. Wakamita sei mwana kuti aurega nemuromo wako? Zvawakamita? Mwana uyu akauya achida kuisirwa vhisa. Ndinoita zvemadhiri ekuisira vanhu mavhisa. Ita nditsotsi ndinofeka vanhu. Ndinyepera kuisa mavhisa ndichadyira mari dzavo. Notuka ndinoisira mavhisa echibira vanhu. Ndiri tsotsi ndinoitisira vanhu mavhisa efeki. Ndichitsotsa vanhu mari dzavo. Saka mwana uyu midzimu yake namwari wake yakasimba. Kumba uku zvinhu hazvina kumira mushe. Mwana wangu wekupedzesera akungovhumuka. Bron Spain crado. Chadi kana kuenda kuchikoro. Izvezvi haadzidze kuno. Vamwe vana vese vakatoenda vakatodzokera kuchikoro. Iye ari kuramba kuenda kuchikoro. Anoita nguva yekuti anga achivhumuka. Achitaura zvaanotaura zvinoenderana nemukadzi uyu. Uye zvino wacho pandinorara ndinorota mukadzi uyu. Ndiye wandee chingoona mumavhizheni angu ese. Ndiye ega iri munhu akavhara mukadzi. Vakawanda asi iye ndiye anouya mumavhizheni mangu. Ndinenge ndichirwadziwa nemari yangu yamakandivhara. Shuwa kundivhara mari yangu shuwa mukuzviona zvichiita here mari yandakashupikira inini gore rese ndichishanda kuti ndiwane mari iyo mondivhara. Ndokudzosera mari yako. Mari iyo ndinotoida yakawanda mari yangu. Mari rokukumbira. Haiwa ndakutoida yawanda mari yangu iyoyo kana muchida kuti zvigadzirisire. Irimo mota mari yako tokupa akakanganisa munhu. Wakadya mari yake. Ndiani wako? Isister yangu. Sana tomaita mari ramamusha kwenye mari dzochiya mari dzewana nditi. No ina ndoboziva atongonditi ndiperekedzwe asingazvo kuti ndezvanenge achiita. Saka unongochinoenda kwanoshandira kuti motikari yakafamba nayo ndoshandira kuti. Ndingoti ari kushanda. Zvakaoma. Wakamubvara mari mwana? 800 mambo. Mpe mari yake. Tinayo irimo mumota. Saka iwe wape mari yako. Wapiwa mari yako. Inini mari yangu handisi kuida iri 800. Ndakutoida mari yangu iri 1000. Nekuti inini ndakashupika kuti ndiwane mari iyo. Gore ndichishanda ndichichengeta mari iyo wozondivhara. Ngawatondipawo iri 1000. Ndokupa nekuti namwe yandikuona. Hausati wakamboiona. Kumba kwangu hakuna kana rugare. Ezvi mwana wangu wekutanga akarohwa nebenzi. Zvinova zvinhu zvekutondishungurudza. Kuti zvakafamba sei. Akaita semwana wako? Akarohwa nebenzi. Pai. Kurohwa chaiko kwekutorohwa zvekuti izvozvo haasi kugona kana kudii. Kumba kwake kwaanogara. Akarohwa nebenzi. Mumwe wacho akafona akanga ati ari kutumira mari yemudiki wacho yechikoro. Patiri kuzofona murume wacho akati kune nyaya dzatoitika. Hazvichatobudirira mama. Hatikuwirirana namai Rinhingi inokumba kuna mai Tata kumba. Saka handichatoziva kuti nyaya dzacho sei dzangubvadzananga kuvana vangu. Saka ndamutsvaga uyu. Amai ndinosimudza mhepo. Ungandotaura? Batsirewo mambo. Handisati ndada kubatsira. Uyu mwana uyu paakauya pano akataura akati, Mambo, imi muchapiwa mari nemunhu akandivhara kana achinge adzoka. Uzvinzwa iwe? Ndikuzvinzwa ndakateerera mambo. Tokumbirawo mutibatsire ipapo. Ina handida kudya mari yauyu. Nekuti akataura kuti kana munhu anga achinge adzoka mambo ndichakuitira zvandichakuita sei.
zvandisakuitirai, asi iye munhu wacho iyeye ndiye anofanira kuzokutendai. Ndosaka tauya Mambo kwamuri tibetsere zvese zvamunotaura kana zvamuchada nedambudziko rina sista yangu rakaoma. Ngatibatsiranei ipapo. Batsirewo Mambo. Tibatsirei. Iwewe nevamwe wako mese muri kuvhara vanhu. Vana vadoda mavhisa vachida kuenda kunze kwenyika. Tichanamatira machechisi mapastors kwavanenge vachienda chinamatira vaende kunze kwenyika. So vana vashanda, mari dzavo vaunganidza mari dzavo, makutora mari dzavo dzidzi makunyepera kuita kuti maagent muchizviti munokwanisa kugadzira mavhisa evanhu tumaofisi twenyu. Izvi zvinoda kurova mese nemabasa ako anoshanda nawo. Unonoda Ndikuzvinzwa ishe. saka zvamuri kuita zvimuzviitire izvi zvokubira vanhu mari dzavo idzi. Vanhu vanoda kuenda kuAmerica kumabasa, vanoda kuenda kuNew Zealand, vanoda kuenda kuDubai kumabasa. Asi mukuvatsindira chete. Tsvaga kwa Mambo. Zvakasiyana chini munhu dzimba dzanozvikuita. Zvakasiyana chii? Zvakafanana Mambo, ndosaka tauya kwamuri chitibatsiraiwo. Saka tauya kwamuri tibatsireiwo Mambo. Wazviona mwanangu? Wazviona? Ndazviona. Zvandakakutaurira. Ndazviona Mambo. Naka tichamona chita sei? Achidzoka. Wakafuna kuti pane yake haisikana kumboita. Inga isingatomboite izvezvi aitomboite kana. Ndakakudze ndakati siya zvakaita sei? Saka zvona chinotsvaka munhu achisifoni. Unondaura? Adresi yako iyoyo wakamusira iyoyo achikupa zvimavhisa zvakezvo ndiye anokutsvaga nayo. Ndiye ndatomutsvaga nayo. Saka dai apa adresi yekunyepa mwana waita waimona sei? Kana tichiita zvatinoita izvozvo hafanira kutonipa adresi yekunyepa, anofanira kunipa yechokwadi. Hapana angambokundipa yekunyepa nekuti anenge achiitira kuti zvinhu zvake zvigozofamba zvakanaka. Unoenda ichochera maiwe. Ndaimboenda. Mweya wayoina. Handizivi. Saka alright, inini ndoda kuti vanhu vakabira mari dzako uchawaziva. Vawandisa ishe handichawaziva. Hauchawaziva? Saka uchaita sei manje? Ndoda ndigone kukuroyonera kana usina kupedza kupa mari dzako. Musikana atogona akauya. Saka iyo manje uchaita sei? Wakawaka misha, wakatenga mota izvi uri kumanota yakanaka. Akuma mota manga iro. Iri panze ndiani? Ndiyake. Saka mota idzodzo udzitenga neko? Nemari iyoyo ishe. Wazvitanga sei kwazvozvo? Ndine umwe wandaitamba naye akandidzidzisa. Saka munoita sei? Munoripoterwa kumapurisa kati munoita sei maitira munoita sei? Because maitiro ina anotumaisa kanzwisisa zvakanaka. Zvatotanga naye handisati ndambosangana nedambudziko rakadaro. Unobatwa sei uchiti ukavhura apa wovhara? Wovhura apa wovhara, wovhura apa wovhara. Nyika yese chingotendera uchivhura majeni uchivhara. Maofisi ako dzanzi munganidza kuvhura maofisi. Uchitoresa mavhisa kunyepa. Ndiani akatoresa vhisa akaenda kunze kwenyika? Hapana ataenda. Saka naiwe utaura kuti hama yako iwewe akatipa munhu mumwe chete achitora 800 pamwe mumwe chete achitora ma1000 evanhu achanyepera anoenda mari pazuva vanhu vanganotora mavhisa. Inenge yakawanda Mambo. Saka ini ndoda kumusunungura ndotaura asi kana ndichinge ndamusunungura ngavhare magurupu ake. Tinotenda namai vaita sekudaro zvokutendai. Unoita basa Mambo. Una ndotaura ndati ndoda kukusunungura asi vhara magurupu ako ese. Ndinovhara Mambo. Nemaofisi ako ese. Mari dzevanhu dzauri kudya nedzavakadya nedzavakaita zvakaitana dzodzo dzakwana. Ndinotenda. Wazvona zvandoita? Handichazviita futi. Next time pakauya munhu achaya pano futi ndakamuroyera ndakaona uri iyo futi wadzoka pano. Shawana. Wazindisi? Ndiri kuzvinzwa Mambo. Handina tsitsi nemunhu anotsinya wakadaro so. Munhu anodaro haambosiyana nemuroyi. Munhu anoshanda nguva yakareba washanda mari yako nguva yakakura sei iwo. Gore. Uchiya pano uchichema uchiti Mambo shuwa Mambo nditiwo zvamunogona pamunhu. Unotosana mwana. Mambo nditiwo zvamunogona achipisa tsitsi. Ena ndopisa tsitsi. Saka waita sei? Mari yake ndauya nayo Mambo iri mumoto. Atauda mari yake wanda. Ndinomupa zvangu.